vedwe vamwe ndo vanoti chakatanga ndo chakachenjedza, asi kunamura hazviapply izvozvozvo. Ari kuti iye a happy Valentines kuna babe behind the scenes. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Mura haiti zvekudzora tsvimbo panyaya dzelove idzidzi. Uwoyo musi weValentine nhasi abva ainda akanomira papatapata rake reredhi akati kumunhu wangu who is behind the scenes, happy Valentines. Apedza ipapo abva awisha vanhu vese Valentine. Vanhu vamanya pamacomments vakati aiwaka usakanga moto wakapinda mujere ukapinda muzvikwereti zvauchiri kungoedza kubhadharana nhasi apa musana penyaya dzelove. Kwauregi here? Recently she came out pavidhio achitaura iye achiti akapotsa asungwa nekuti chizizo chaaidanana nacho chimukomana chidiki, vana vari underage, asi ari kungoti iye akazozvirega ndokubva adzidza kuti Gilbert waanodana naye hafi akamuisa pamapictures. Vamwe vana vanogona zvelove.